vanhu vakakuti mune mushonga munoita se? Handibvumi. Hamubvumi? Ramba. Mirai ipapo zvanyu mama. Makasonoka yenyu kutaura neni? Chokwadi. Chii chiri kunetsa chamuda kuti Mwari akuitirei? Pane zviri kuitika muupenyu hwangu zviri kungondirwadza. Ndiri kuti ndikabata mwana womunhu, kungobata nemaoko angu, anobva atanga kungoperezeka achipera simba. Ototanga kurwara? Ototanga kurwara. Chero mukabata wehama? Chokwadi. Izvozvi pane mumwe andiri kuona akatendeswa kuchipatara akunzi mabayo kuti anga abva maoko menyu. Ichokwadi. Saka zvinhu zviri kutondirwadza, ndosaka ndauya kuti muzondibatsirawo. Saka ndikakuti munoroya munobvuma here? Zviri kutondinetsawo kuti zviri kubva kupi, because handina chandinoziva. Aenda zvo cross border ndiani mama? Inini ndinoenda muchinohoda ndichinohoda ndichitengesa. Hakuna utsi unowanika pasina moto. Saka regai ndikubatsirei nekuti maakuvhiringika nekuti ndadzoka kumashure ndokuona mazuva amatanga kuita zvebasa renyu rekuhodha muchitengesa zvinhu zvaasingambofamba zvakanaka. Ndokubva matanga imimi kuendawo kwamakaendawo ndokunopiwa mafuta amainzi muzore. Mafuta wanda ingozora zvaya zvekukare akakare kare. So hatizi kuramba, but kuzora kwacho kwekare kare ikoko ndo kwatiri kuti kune nyaya. Nokuti ndaoneswa in the realm of the spirit, mafuta aive kuti mime manza yenyu ipenye kuti makastoma auye. Business rangu ranga risinganyatsoitiwo kuti rifambewo zvakanaka. Saka handina chandaiziva kuti zvizvi zvichazoitika. Now, chisimudzai maoko ndikunamatirei nokuti zvamakabata musingazive izvozvo ndo zviri kuita kuti munzi makaipa. Vana vevanhu vari kurwara, hakuna hama ichiri kukudai. Mukatongobata mucheche wese, mafuta aya ari pamanza penyu ndo anoona otanga kuchema. Patiri kuwirirana kuti hamuzi muroi, asi mafuta amakazora ndo akaipa chete. Father, in the name of Jesus, ngavachengetwe nezita raJesu, vapodzwe. Ndinoroyonora chese chakaiswa pamberi pake, mafuta ese ari pamanza pake, ndiri kuakanzura nhasi. Kubva nhasi asavengwe, kubva nhasi asakonzeresa kuti vana vevamwe varware, kubva nhasi zvinake nezita raJesu. Bless you. Masonongoka yenyu mama. Mazvita yenyu prophet mandisunungura zvakanakira kwaJesu mama nemuromo tati zvanaka. Aiwa, ndinotenda prophet maita basa. Paunongochita business bye zvakaoma, unongochitry. Asi kana oyo mimba yaMwari, kana wakuoneswa pazvakaipira, hazvireve kuti wabva wanzi wakaipa.
nokuti munhu wese ukaenda kwawaenda ukanotambidzwa uchotambidzwa unenge uchifunga kuti chinhu chaicho chiri kukubatsira, asi ukawanazvo kunyevera kuti chawakapiwa chakaipa, usarambe, nokuti ukaramba unoramba kupona kwako. Mama vabva pano ndongovakumbirira nyasha kuti vazvitambire kuti zvacho zvatiri kuti zvavakapiwa ndo zvakaipa, nokuti ivo vakasazvitambira deliverance yavo inotadza kuvepo. Saka hazvireve kuti ukaudzwa kunzi pane chakati chakaitika, tatu waenda kunotora kunoromba, pamwe pacho unobata usingazivi. Ndosaka tichikurudzira vanhu kuti tisaende kun'anga. Mafuta unopiwa uzive kuti anorevei. Mumwe kwacho unopiwa mafuta eshumba chaiwo ekuti vanhu vanotanga kukutya. Pamwe pacho unopiwa mafuta mudiwa ekuti ukatanga kungoonekwa nevarume vanotanga kukuteera ukaita kunge une mweya wechipfambi. Saka tinoti kana paine zviripo ngatitizire kwaJesu. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali, ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Mwina Prophet T. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhlaka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, Kona Highland Road naMushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate chayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.